Warubi Rubeni, Rubena maiwe Rubeni. Warubi Rubeni, Rubena maiwe, kana mai vangu vasipo. Ndonorarwa na Rubena maiwe, kana mai vangu vasipo. Ndonorarwa na Rubena maiwe Rubeni. Mundiburutsewo pamberi apo mkwasha pane zimuti apo. Okay. Ko matosvika? Ya, ndasvika. Wadzimai, murangarireka kuti kana masvika kuumba kumonitarisirwa kuzumbu kwangu kuti une kwakavhariwa zvakanaka here. Oshomorera ndachinye pasi achitetekere pachiya ndichitembeba. Ndozvamunonetsera izvozvo. Seko musingatiraste mwana. Muri kufunga tangatadze kuvhara zumbu chete ikoko. Ibvai apa. Chingeko ndozvendikukunyepai nai mewa maoshomori. Mutarise kuti tuteterende tuye twapinde here muzumbumo. Last time twakapinda aba. Twachakurumiwa nochichonge checho chinhu chandakatora kwakobwe chiye. Chinoruma fani. Alright, ndazvinzwa. Ndichaita sekudaro. Saka mati muri kudzoka nhasi uno here kana kuti musharara? Ai, kudzoka nyasi uno kuita todini kona iyo munhu iyo. Chike kunda kunyepwani kuti amai waBridget kuya hafu kuona bakana kudya kana kufema. Saka ndoti ndakaona ndotodini naye, ndoenda nokwaka mukosuko kwaya anoshandira fani. Dedi. Kuti ungangatwenyuka musi muchauraya vanhu vanga vachararama here. Mukwane mimi, munosvika motora tete, moenda navo kuOso's mission uko. Muri kuzvinzwa here? Ya. Haizvo mukutaura zvendizvo zvadzimai. Zvamukutaura zvese kana zvese muchazofunga kutaura futi zvese zviri correct. Saka bhabha yadzimai mofamba zvakanaka ka. Okay. Tochienda here nai mudhara? Aiwa, mirai mkwasha. One other thing dedika. Kana masvika ikoko moziva nyaya dzekutaura nditika, kwete kudya sadza nezita rangu. Mukati musuwa moti mukadzi waIngrid. Moti musuwa moti anenge ari kuhura nemuprofiti wekumasowe kwavo kwaasingabve ikokuyi. Moti musuwa moti ende kusimba kwaari kuita nemahips ainawo ka anenge ari kunwa maapetito. No, handidi kuzvinzwa izvozvo. Aiwa baiwe kutaura zita rako kuita todiniko nyongo. Chinge kwana ganda mutoko wariwo wani. Kana tafunga kuita makuhwa kamutondonyaya ana ganda, kana ana Solomoni, kana kunyaya ana Newton. Ayewa, tangoti tingoonesana ka. Kona kutyika bama yaoshomori. Okay mama musarabo. Mudhara. Ngatichiti dhaka rwendo rwedu runenge ruchiri rurefuru. Aiwa haikona kusvika baba ndiwe takutoenda. Wadzimai tetekerai muzweka. Ndakasvika kumusha uko zvondoda kuita ka. Ndakuenda kugadhe redu riyeri kuna hana yanjovha. Right. Ndakasvika ikweyo ka. Ndakotarisa kuti rakasoseriwa zvakanaka here. Nokuti last time ndakarema mapuni yangu yakadyiwa nombudzi 35 dzokwamukanda. Saka ndikuda bakuzokura semistake iyoyo. Iwewe. Manje achangodyiwa futi kane mbudzi dzokwamukanda idzodzo. Iwe nyongono yako dzinozvi dzokwamukanda bakani mukando kutodini. So izvo ndoda kuita kadzimai. Da kunesanesi yangu yorodhead, noyofluoride, noyorosodium, noyoroma. Then kana pachino space manje ndichaisa derero munhimbo. Iwewe. Dedi zvekurima izvi ngandakakuudzai wani kuti makufanira kumbochinja. Every year muri kurima madomasi and every year madomasi iwayo ari kutiitisa losi. Inini ndiri kutopinda bhizi yekusunungura mari yangu yandinenge ndakasungirira. Ndotanga kukupai futi kuti mutenge mbeu. Madii kumboedza kuita jega wenhova kumusika uku. Kana kuita koronyera muchibiro vanhu zvinongoitawo mamwe makoronyera. Hazvisi zviri nani here izvozvo. Ndopfungwa dzanguwo. Aiwaba baby, aiwaba. Gore rinoda kusosera gadhi rangu nomubaya mondoro, nochibaya tuhure nompangara. Kuribe kana mbudzi ibo dzinopakanyuraba. Ndadaro ndichaguma urimbo, chitata urimbo nochikonde-konde, ndosanganisa nomajirimono, ndositika kushirikoisa kune zvida kuojanisi yangu. Zvimbugoto, nengure, tujiwa nhondoro zvese ndichatusitika ndo handatubata. Wapaona manje? Iwe mudhare. Ndakusumudza mota inini. Unopenga here wewe? Iwe, kusumudza mota utodini wakandosumudza mota yako ichete dombo kupunzumura mbichana. Ndiripo kubhadhara here nichinge kundabhadhara wani. Naimi mukwasha imi, makakwana here mimi. Iyo 1 minute yatangomira tichirarana zvatiri kurarana ndoya mungabva matoita kunge gore rese. Mukwane baba imi manzwaka. Vanhu vanenge vakwereteswa tumota twemushika-shika vanonetsa stereki. Tichavafonera varungu venyu modzingwa tumabasa etoto twamukuda kushaina nato itoto. Inga munopenga maini. Have you ever seen a vintage car pamushika-shika? Mota inika ndakabva nayo kuAustralia uko last week. Haina kana svondo ichitsika maAfrican potholes. Mukwane maini. Nyongono todini. Ndiwo akandizvara chero ukwane wazwaka ndiri bezera neyo bainini. Tatadza chipa napa ini adzimai wanguwa. Mapanda ako yanenge unyenzi. Haiya, uyu ndisatani chai. Munoshuwa kuti mungatravel mumota mangu munomo for a whole hour makanyararidzana musingatauri. Rimwe ranga richimba, rimwe ranga rakatokotsira. Ndatombofunga kuti amuzivani kaini. Then maakuburuka muchitanga kuita nyaya manje. Aiwa guys, inyaya dzedza munozoda kutanga kuita maakuburuka dzamambotadza kuita nguva yese manga makagara pasaiti nepasaiti. Aiwa, makazungaira stereki. Iyo mutarewo, buruka mota mangu toni. Ndidoribe basa nazvo bai nokuti imota chereyo iyi. Chingoro chomadhongi avhara zipa ana miri nadhiki ichi kuti ndo mota chero. Ndipe mari yangu tiburuke zvangini.
mari yekuita sei kwachona? iwe dondisira panapa ndirive mari kuti ndicheta mapapiro ekumbururuka chete ndokupunzumura ndipe mari yanguko. Okay, it's fine. Ozi mari zvako izvo usare panapa. Zimbabwe ndaitadza ini. Inyika here inei kana kuti stendi yemunhu wani? Enewe ndoribe basa nazvo ba. Ewa dzimai fonere gawa yeko titora panapa norambogini paradho yache tiende kuona hanzvadzi wangu ano mari dzawo futi. Hawa rume soka.